Pauyiwa. Ai. Vamukuru muri seiko? Tiri nani isu muri sei inini? Matungawo nhasi aiwa hatiri right. Ndotoregai ndiende ndiri ndinovaonera ikoko. Handiti ka? Eh. Aiwa magona. Naro zuva. Aiwa tinaro zvedu. Muri sei zvedu? Makadii kubuka? Ah ndikuno. Ah, ah mozvidetserei. Eh, ah, kunyepedzera. 5 years mungori pamusika. Eh, ndizvozvo. Ah, wenhamo ndiwe nhamo shuwa. Ah, 5 years muna chikuita zvemusika izvi. Ah, ari kuiteni? Ah, vari right zvavo. Ah, ari kuuya here panapa? Ah, nhasi vanga vati hasi kupfuura nekuno havana kutomboziva kuti muri kuuya. Ari kushakiri kungoshanda mai adhimo. Eh, eh, mazuva ano vane imba yekukona uko. Iyo iri apa kona kona ndopavari kutsvaira ipapo. Ndopavanotsvaira? Eh. Oh, ah, ndatirega ndiuye ndikuonei. Alright. Igarai zvenyu pasi titaure. Yeah. Regai ndibve ndatovaudza kuti mauya. Aiwa, hazvina basa izvo. Ndongosiya ndaudza imi mozotaurirana kumba kwenyu. Eh, bamukuru vari kuno. Eh, manyaya vakakumirirai. Alright. Aiwa, ndangoti ndigare ndavaudza munozoziva kuti vanozotanga kuti ah mandisirira madai. Aiwa, garai zvenyu, garai zvenyu. Ah, saka muri sei zvenyu? Aiwa, isu tiri nani zvenyu. Handiti. Eh. Hama dzenyu dzinombofona. Eh, aiwa vanombofona havo pano neapo. Aromba hawafonerwe. Ah, vana uri murombo it's rare kuti hama dzikufonere. Hama dzinoitoziva kuti unenge usina mari. But anyway, hazviziri zvandafambira sasha. Eh, amainini ndafambira kuti ndikuzivise kuti kumusha vanhu vese vari kuti muchimbodzokera. Kudzokera kumusha kwenyu. Asi pane zvandapara. No, no, no. Nhau yatakambotaura iya. Nhau ndiri ndikuti rasike. Yakadiscusswa parufu pa. Pakasara mukoma Caleb. Alright. Eh, nhau iyo yakasara yakadiscusswa zvikanzi apa yanga richima dzadziri 3 years ka. Eh, dzadza 3. Eh, vanhu vakambokupai vakakupaiwo 2 years more vakati ah kana yasvikawo 5 years munhu pasina mwana auya ngaachidzokerawo kumba kwake kwawo. Eh. Saka imi ndandati munoudza 10. Eh. Baba vasvika zvavo. Tembo. Muri sei Tembo? Ah. Muri sei Tembo? Munosimba here avo? Ah, tinosimba. Musatsamira, musatsamira. Oh. Eh, musatsamira. Eh. Aiwa. Mota itsamirwe ka. Simba kusimba. Aiwa, ndinosimba. Chokwadi. Ko imi musina kutaura sei? Kuti zvakafonwa zvavandakafona. Aiwa, hamuna Tiri kuti ka nhai Tembo. Tembo. Hatingagari nemunhu Tembo, mombe dzakaenda, pfuma yakaenda but mukadzi wenyu haasi kuzvara. Asi akomana igai ndisimuke. Aiwa Tembo, hazvina nekuti muchisimuka muchigara muchisimuka. Munoona Takaidiscussa nyaya yeTembo. Asi kutosvika tichigara pasi kudai, kureva kuti ndimi tinotokurespecta iwe. Ende nyaya hamuna kutanga kuitaura nhasi ka. Izvo zvavana vanga vachikudzai vanga vachinwawo zveku. Vane zvavanga vachinwa zveku organic. Vane pamuviri zvezvi pane inonzi chacho. Pane inonzi organic. Yemanhika avanga vachinwa. Nyaya iyo makabvira kare. Kubvira kumusha ku ndinongonzwa hangu ndiri kuno kuzondoti ah, asi mwana wamai wangu here uyo anobva ataura Aiwa Tembo, haa Tembo munhu aroorwe ka kuti angoita broiler. Kuti angodye zvinhu pamba kungoyi. Saka apa rafenyinjirei manzwa kuti vane pamuviri. Pamuviri ndiri kutopandwa pano. Aiwa, ndave navo. Saka 3 months. Pakateswa here? Eh, takateswa. Vakatoenda kwadoctor kunotoonekwa kuti vane pamuviri. Tembo. Unoda kuvatesta futi here pechipiri apo? Aiwa, Tembo kabati. Tinoita sekunge takushairana hunhu ka. Organic organic yacho inonyanya. Mainini venyu chaivo vachisvika vakatoratidza kuona ona imi makatomira apa nerushoti kuratidza kuti muri kuto mune simba chaizvo. Aiwa, rese simba but zvakadiscusswa. Apa pamatopaka hapabvumirwe pano havatitenderi apa. Havatotibvumire kupaka takangonzi tipuwe kumusika. Zvekuti vakatobuda vachiona paine mavhiri enyu aya handifungi kuti munowirirana. Organic yakatotibatsira izvezvi ndowanga vari kumwa. Iyi complex. Ndoyandati. Batai muverenge ndimi munowanzoda umbowo chaizvo. Tine honey beam. Kana maenda ndiri kuziva kuti maiguru vana havasi vava kusvikawo 7 years asati vane mumwe mwana wechitu. Tangoti tibatsirane. Wechitu tachiti tichaita zvedu. Oh, ah, tangonawo makore afamba. Reclamation. Makore anongozongofamba. Tichingofungawo kuti ah, kwedu kwari kungotariswa uko kwavowo zvavanenge vanongori nemwana one. Kuita makuita kunge makushaina. Aiwa, hakusi kushaina. Handisi kushaina. Kutokutsanangurira Hakusi But nyaya yakataurwa Tembo ka. Tembo mukada kundikwidzira izwi manje. Yakataurwa nda Chitai mubvise motikari apa tiri kuti vepano havatibvumiri. Ende vanhu vane mbo. Aiwa Kunongo ka hakusi Tembo. kuti Aiwa Tembo. unofamba- Aiwa Tembo taure neni zvakanaka. Ai, musavapikise baba. Vanozobuda hasha. Tinokuzvona. Zvavanenge Ndozvatinotaura kuti vataura isusu ndokubasawo kwedu ndokwatiri Oh. kuwanirwa chekuti saka mukachita muchibvisa munogona kuenda kuorganic anowanika maningi aya. Momoda kubvuta here Tembo? Ende kuno Organic yacho ndiko apa nenda kutoda address kama. Mondisendera. Ndinokusenderai. Ndinokusenderai. Chibvisai Aiwa, mota alright chicha. Sorry ameni. Kuno kwakaita kumayadhi. Ameni, aiwa chega ndikumbire rege. Sorry ameni. But ngaibva zvazvo tenyatso kuti kana kana pane mapepa kana muchizouya muzotaurawo nevamwe kumusha movaudza kuti zveshuwa ameni nane pamu. Hatisi zvekuda kungodefend handiti. Aiwa, hatisi kudefend. Ah, takatida Mwana anotoita organic kuudzwa yakakuratidza dzinza iwe. rese kuti kuno tine mwana ari kuuya. Hapana. Chibvisai nhingi. Imbwa dzekuno hadzimbofarira vanhu vanopfeka zvinhu zviri nhingi shoti ramakapfeka iri. Mumwe akauya nebharubharu, Tembo, ndiani handi- akauya nebharubharu uya Kana ndichiri akazorumwa. mukoma wenyu chindirespect yawo. Ah, kungozama kutaura. Ndawa bharubharu imbwa inototi warumwa kaya. Ngati kupedzisa. Chibvisai nhingi iya. Ah, maita basa. Mati organic? Organic. Organic. Eh. Alright. Mandiona ndiri kubasa ndaenda kuti perekedzeni. Apa isina cho